My TiTi is also in the building. Tunakutenda inekuya kwa Maita. Power FM, DJ Scott is in the building. Tunakutenda inekuya kwa Maita. TiTi. Bahasha TV is live covering this event. Tunakutenda ichaizo. Tunakutenda ichaizo. Remember, it's a collaboration between the Zimbabwe Prisons and Correctional Service, amalgamating together with the business community as we celebrate the 14th of February, Valentines Day. Prosper. Kuko farra rudo Oscar. Apana chimwe chatabika kuzukango appreciate one another. It's all about love. Shinotika kamwechete pagore 14th of February 2024. Nasi tiri pano live and direct pa CIM tichikocherwa mai kanyete vari kutitendera kutenderere. Right, saka stage takumbosira my TiTi achita zvinhu zvavo. Wonderful. My TiTi vari pamulo vanda here. Thank you. Pamsoro munofara here. Zviri seivo boys. Pamsoro vanoremekedzwa vese vari pano. Ngoti kwasviba saka ndisi kukuonai saka ndongoti all protocol observed. Ndikufara kunge ndiri pakati pemhuri yangu. Zvakanyanya. Ndinonzwa kufara zvakanyanyisa. Vanhu vari pamwoyo pangu. Zvokuti kubva pandakabuda pfungwa yangu ichingori kujeri. Ameno pamwe ndichadzoka futi. Ndakangoita fall in love with them. You know, you have to be in that corner to understand someone else's situation. That's why ndichiramba ndichingodzoka kunoku. Chingoda kutenda CG nerudo rwavo rwavakatipa ndichiri mukati. Ravachiri ngondipa ndiri kunze. Nevamwe vese vandisiri kuona nerudo rwenyu rwamunoitira ma-inmates mufunge. It's not easy kuti ma-inmates agamuchirike, but munongoti gamuchira takadaro. Ndikufara kuona hanzvadzi yangu Oscar. Oscar, by the grace of God, uchabuda very very soon. Uchabuda very soon. Ndauti ndomai kanyenze. Nangotsamura chinhu 1 because ndanambopfira ndakaenda out kusvika this time ndiri mujeri. Saka vakomana vari kuitirwa favor. Saka CG vari kufevhera muvataurire boys isusu taivharwa na4 boys mutori out zvenyu zvekudaro. Chii takadaro ichocho. Saka aiwa tatangoyongoti ndingokuonai ndingofarawo nemi ndanzwa kuti kune ka-event ndikati aiwa you are still my family. Unoziva kana wakapinda unonyatsounderstanda zvazviri. No matter what people say, Mwari haasi musarudzi wevanhu. Ende Mwari anongotida takadaro. No one is perfect, even vari panze. Havasati vangobatwa togara tichingototaura kuti pana vantori nemhosva dzakadarika dzedu. But because vane grace dzekusabatwa, hazvirevo kuti vari perfect. Saka boys, don't worry. No matter the sentence, one day you will be out. And don't lose hope. Ini ndiri mujeri anomboluza hope. Ndaitoziva kuti ndichabuda chete. Chero zvikanzi 10 years dzinokwana. Hapana musi usingaite sei? Singasvike. Kungokuziva kuti good behavior chichi inobhadhara futi pajeri. Isusu titori vanhu vedzungu, but patakapinda mujeri takatochila. Kuti zviite. But mukatotiona tiri panze tichitojamuka zvekudaro. Zvekuti kana mai kanyenze tovajima kana tiri panze. But kana tari pasi pemutemo unoitawo zvepo. Hanzi pausiri pako unototeramira kuti zviite. Saka vakomana ngatiteramirei. Mutoro unorema swira sei? Tinosvika chete by the grace of God. Saka I wish you the best of 2024. I wish you the luck of whatever. I wish you a quicker release. I just wish you the best. You never know. Anything can happen anytime. So sometimes what you are thinking, December, but November. That's the grace of God. So always remember to pray as much as Mwari anotinzwa anotiterera. Isusu takagara tafana kuti takabuda December, but makazongonzwa kuti amai TiTi not guilty and acquitted. Nemutona wovhorosi yangu yakanyorwa izvozvo kuti Satani asvotwe. Ndotogara ndakaipfeka.
ndotogara ndakaiteka kuti not guilty and acquitted. Manje next month nechtobaya paUK vaida kundiomesera kuti ndisacrosse but zvakaramba kushanda. Basa riri kutokondinya saka ngatirambei tichinamata kuburikidza nemunamato. Mwari anotiitira zvakanaka. I love you. God bless you. God keep you. Amen. Biblical, right. Tomoita Rita yo and the boys. Muna iketa here. Because we might people. All right. Run it, TJ. Don't want to I'm on the place. What's the top face? Good job. Baba Harare. Baba Harare Mzadaro. Iwerita. Jangendinewe. Pauno Baba. TJ mira. Pana Baba no Baba Harare vekujeri. Varipo ere Baba Harare vekujeri. Uyakatimbe chese boza inandisi Baba Harare ndiririta kai. We are kind sweetheart. Right, my pay phone, my bad. My pay mine. All right, run it again, DJ. Yes. Baba Harare. Baba Harare Mzadaro. Iwerita. Jangendinewe. Pauna Baba. Pauna Karaga. Jangendinewe. Shauna Bata. Shauna Ita. Pauna Enda. Jangendinewe. Mai warita. Unakushikatakita. Kanjekutandaneta. Iyo. Paucharara. Pauchatonya. Tirikukuona. Jangendinewe. Let's go. Wakuda kupinda kungeroboti raita krimi. Arita msikana. Ndikakushaka kuti nokwidza ndinopingana mai. Arita msikana. Tiwe waita kuti niniite msikazwa. Arita msikana. Kuenda ni moyo wangu wese shokwadi ulimbava. Arita msikana. Ndakakuona uliba chikurani uchichera mvura. Wana watu wasima blandu wakakantura. Wakativinya misira kumbezo ndakukumbira nguva. Shaka kubaya moyo nemupfungwa. Rita ndakuda pachena ndinyanyari. Rekaruchichiwese ruzive. Kandishaure wanaona murora chaiye chezare chifu. Saka panze usandifarire. Uriwarita. Pata ruoko rwangu. Iende. Tangeneni. Fambeneni. Pata ruoko rwangu. Iende. Shada kuna okudai. Baba Harare. Ini adirare. Kende adirare. Don't play with my mind. For you are sacrificed. My heart is all you got. Bataru wako wangu. Tiende. Yoda kwenda newe. Bataru wako wangu. Tiende. Yoda kwenda newe. Bataru wako wangu. Tiende. Yoda kwenda newe. Bataru wako wangu. Tiende. Wakuda kupinda
Yashatime. Thank you very much. Musare